vanhu vese vanga vachitaura kuti he ndofunga magadi ari munyaya, ndofunga muridzi wepabhengi ari munyaya yakaita kuti mari ibiwe. Saka ndobva ndaona chiono mweya mutsvene achindiratidza, ndobva ndatanga kupiwa gadhi zvakanzi mweya mutsvene mubvunze kuti chii chakaitika. Ndobva ndaona gadhi akandongedzerwa pfuti, ndobva ataura shoko raandibvunza nderekuti dai manga murimi mimufundisi maizvipira kufira 4 miriyoni yacho here muchisiya mhuri. Zvakanzi maizvifira here kuti mufire 4 miriyoni mubva masiya vana venyu vachitambura. Zvakanzi mweya mutsvene vanhu vanokurumidza kujaja nyaya. Zvakanzi wewe kuchechi kwako chaiko wakasiya murume kuti gadha maspika anda mari asvike 1000. Thank you so much. Zvinhu zvese zvanzi 800. Baba mukomoti akakusiyai pana kuti mugadhe maspika. Kwakaita emergency kumba, mwana akarwara. Munomhanyira mwana baba akasara. Saka sei panozonzi aiwa pane munhu andikutaura naye. Zvana mweya mutsvene chiteerera nyaya iyi. Chero iwo ukaita 10,000 kana kuri kunzi uda security yakakwana yekuti unofira mari ichengete wega. So long wakachengetesa munhu anochuza family yake than the money. Saka kune dare reZimbabwe richatonga nyaya magadha ana mhosva ndozvataura baba. Aiwa andapindure. Aiwa zvangu ziri kutaurika. Vari kuda sei? Magadhi ndofunga vakadai. Indogara ndichikutaurira ndakati ndakabatsirwa namweya mutsvene kunzwisa position yangu. Anditaure nyaya dzekuparliament kwatsandasvika. Imi ndimi henyu yokuti mutauni yacho wasati wakuziva mastreet yese, but wakanzwa achitaura nyaya dzekutonga dzematongero enyika. Linga akazodai, VP akazodai, kupresident akazodai. Ewe hama dzako chaidzo wasati wakuziva dzese. Ndakabatsirwa naMwari. Andimo kunyembera kana munhu ane area yaanoziva ndotaura kuti baba taurai ndakateerera. Ukwanza ndasvika. Ndiri chiko bana. Zimbabwe ine mweya uri mairi. Ine vanhu vanoziva vasingazive. Rukubatika dare. Inonzwika nyaya. Sorry ndakuda kutopinda muchiprofita. Hallelujah. Ndati Zimbabwe ine vanhu vanoziva vasingaite sei. Ndanzina Mwari ine. Dai nyika kana kuti vanhu vagona kuzvinipisa vanzwa kuti Mwari ari kudei. Rimwe ramazuva ndakambomira paaltar ndobva ndataura imwe nyaya yakataura. Saka pane muprofita anotaurwawo. Kune vanhu vauya semhuri here munogarai mamira semhuri ndichauya padare renyu. Saka kuna muprofita ndewekubulawayo. It was towards program yakaitwa yanga iri summit, right? Ndakamira paaltar ndobva ndapa a certain prophecy about it. Saka muprofita uwe kuti wekubulawayo ndobva amira ofuta chiboya it must not happen pachaitika zvakati. Munhu ndobva andibvunza ndikati varume teererai. Bulawayo inzvimbo yei? Ndobva vataura ndakati is for opposition. Ndakati kune zvinhu 2 zvandinofanira kusiyanisa kana ndamira paaltar. Ndofanira kukuudzai kuti Mwari vati but ini ndiri kuda izvi. These are 2 different things zvisimo munyika medu. Saka muprofita ane nguva yaanofanira kumira paaltar. Obva ati zvakati zviri kuitika because neniwo ndine marights a prophet can vote. Saka inini kana ndiri pano ndichida opposition ngandisamire paaltar. Apano andamboti ndine mapati. Ngandisamire paaltar ndobva ndati I saw opposition rising. Kana chida ngoti vanhu varise ngavarise kwete kunyepera Mwari on the mic. Saka uchiona kunzi altar kuti iite nzvimbo yekupona ndoya nzvimbo yemagemu. Saka hazvimbonetsi kana uri pano uchida kukuvhara ndinongoti denga rati. Pandangoti denga ndikati ndaona mainhingi musiri kuwirirana.